Streets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndine nyayawo dzandaona dzandoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imi muzoti zvii zviri kuitika. Handiti I think zvakakosha kungofambiranawo nevamwe kungoziva kuti zvii zvinenge zvichitora nzvimbo panguva iyoyo. Handiti asi chekutanga ndisati ndakuzivisai nyaya ndinayo, uri munyowani watanga kutoonawo panapa paSaint TV paYouTube channel yedu yakanzi Saint TV. Ndokurudzira kuti chisubscribe. Wapedza kusubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Kusubscribe mahara pachena. Handiti zvakanakira kuti pese patinenge tichikanda mavideos newewo anowirawo nekwauri unobva umaona. Ndichitoti makasimba here, muri sei kwese kwamuri? Vamwe vanobva vabatikana sei achingotiti vazukuru, aiwa iwe chingondigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako, chigotwe mumba rana mai venyu imimi. Handiti aiwa ndokutendai nekundigamuchira. Nyaya yandauya nayo pano inyaya isinganyanyofadza, nyaya inorwadza. Ndofunga munoziva kuti pamamwedzi mishoma yakapfuura, mazuva mashoma akapfuura, pane mwanasikana anga achipostwa zvakanyanya nemasocialites nemainfluencers, magrupu akasiyana siyana achipostwa anonzi iye Ruth D. Wara, uyo anga ane 25 years dzekuberekwa. Musikana uyu akanga achirwara neitsvo, makidneys ake anonzi anga akakundikana kureva kuti makidneys ake ese akanga asingachashanda. Handiti so pakanga pachizamwa kutsvagwa mari yekuti aende kunorapwa. According to tsamba yandakaonawo yaiti aifanira kunorapwa kuIndia, achifanira kuti ange ari anoitwa kidney transplant ikoko. So pakanga pachidiwa 30,000. Yandinofara nekuti mari iyoyo inoratidza kuti yakaunganidzwa ikakwana, asi zviri kuratidza kuti mari iyi haina kuzofambiswa zvakanaka mumaoko evanhu vakanga vachitambira mari iyi, dzinova hama dzake. Handiti umwe wevanhu vari kuaccuswa kunzi havana kufambisa mari idzi zvakanaka vari mai vake chaivo nyakutumbura. Inova nyaya iri kushungurudza vanhu vakawanda, especially kumastreets ekuFacebook. Handiti ndichida nhasi pabva patambirwa shoko rekuti musikana uyu anonzi Ruth anga achizama kuunganidzirwa mari yekuti arapwe ashayika. Handiti tichitoti kumhuri yekwaWara, pamwe neshamwari, hama neshamwari, tichiti nematambudziko zvikuru sei kune avo vakanga vachimuda. Handiti vanhu vakanga vachiunganidza mari dzekuti musikana uyu ange ari anorapwa. Ruth uyu anga achinzi anga ane 25 years dzekuberekwa, uye musikana uyu akagraduata gore ra2022 maimanje apa just some few years ago kuUZ nedigiriwo rake raakaita. So akanga ane ramangwana rakajeka, ramangwana rakanaka. Handiti asi zvinhu zvachona zviri kutoshungurudza vanhu vakawanda nekuti mari yakanga yazamwa kuunganidzwa zvechokwadi, asi haina kuzoita basa rarakanga yakatarisira kuti anorapwa. Hamena kuti zvii zvakangozotanga kuitika. So kunenge pari kupomerwa kana kunongedzerwa veukama. Zvakanga matombo acho akanga ambokandirwa kumasocialites nemainfluencers, asi vakazodzifambira nyaya dzachona zvikazoratidza kuti aiwa ivorawo basa vakaita zveshuwa rekutsvagira musikana uyu rubatsiro. Asi mumaoko maipinda mari iyi ndimo mumaoko munoratidza kuti makanga mune urwere hwakanga hurimo hwekusatendeka. Handiti so ndonyaya iri kutrenda mumastreets esocial media, nyaya yemwanasikana uyu tiine matambudziko. Meno munofungeiwo nenyaya iyi, munofungeiwo nechiitiko ichi. Zvinorwadza. Handiti kuti zvechokwadi vanhu vaunenge uchitarisira kuti ndo hama dzako mukubetserwa kwako ndo vachamira newe, asi ndo vanhu vanogona kunge vari vanokuisira pasi zvakare. Chinova chinhu chinoshungurudza, chinhu chinorwadza. Ameno imimiwo munotiwo kudii nezvenyaya iyi? Ndinokumbirisa kuti ngatinyorewo comment section zvamunofunga. Zvikuru sei ngatitaurewo mazwi enyaradzo, mazwi
kushuvira mweya wemwanasikana wedu, hanzvadzi yedu, sisi vedu, munin'ina, vatete, kuvashuvirawo zororo nekuzorora nerugare kunzvimbo iyo yatiri kutarisira kuzoenda tese, nzvimbo yerunyararo. Aiwa, ndo zvandati ndinge ndiri ndinokuzivisai pazuva ranhasi. Chiri kutrenda mumastreets, vamwe vanga vachibvunza kuti Ruth wacho ndiani, Ruth wachona ndiani. Ndosaka ndaita vhidhiyo rino kuti muzive zvizere kuti zvii zvakanga zvichiitika, kuti Ruth uyo ari kunyanyotrenda, chii chakatora nzvimbo. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, sekuru one ari ega muZimbabwe. For now ndichiti much love and God bless. Aiwa, vesuspension fix vazviita zvakare munzvimbo yezvishavane. Imimi musafambe nemotikari isiri kuita zvakanaka pasuspension kana ava varipo, nekuti idzi ndidzo nyanzvi pabasa racho. Zvamunongoita imimi chete kusvika panamba 74 Robert Mugabe kana kusvika pashop number 5089 LIS Mandava Mshavane, mototenga suspension yenyu pamwe nekugadzirirwa motikari yenyu. Ipapo makatomirira zvakare tinoita press fit ipapo zvakare. Aiwa, idzi ndidzo nyanzvi pabasa racho.